like mastreets esocial media imomo ndinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei vazukuru ka matungidzwa moto apa ndatoona zvibhakera zvichitsva apa ndaona zvibhakera zvichitsva aiwa kwete zvibhakera zvekuti kuchinjana aiwa vazodaro zvavo vanongorwa nemashoko anditi zvibhakera zvemashoko so chiteerera nsanda kuudzai nyaya iri panapa nekuratidza ikavhidhiyo kandinako usati wasubscribe panapa subscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Also hande tinoona video rachona rizere renyaya yandiri kutaura panapa kuSaint Trending TV tibve tasubscribe ikoko vazukuru handiti ndinokutendai nekusapota kwese kwamunoita pamusha penyu basa richienda mberi ndichitoti maswera sei kwese kwamuri handiti tipinde munyaya yedu. Pana anonzi apostle Levi Moses ndasingatomziona ndatomuona nhasi handiti aiwa anga achitaurawo vision yaakaona mumweya handiti maapostol kawo vanhu vemweya hanzi akaona talende yadzatacha akupenga talende chiwenga handiti apostle talende chiwenga ndikati nyaya dzacho dzinonetsa rega ndiuye nadzo kuvazukuru vozvinzwira nyaya yachona izere. So endai munoiona video rachona rese rakakura tarisa kuSaint Trending TV handiti also ndine vazukuru vangu vazukuru vane channel yavo ino yandaisa panapa channel yakapenga vazukuru handunyeperai kune kavidhiyo 1 but unotoona kutoti vanhu avo vane kwavakananga vazukuru vangu handiti tinovasapota futi tinoona basa ravari kuita. Ngataura nemakomenti kuti what do you think nezvekutaurwa naapostle Levi Moses achireva apostle TF Chiwengwa from Uncle Sandy, only Zimbabwean uncle pari zvino ndoba ndati much love experience takaita vision ine yakandibata chaizvo and munhu wandakaona achinge ari muvision imomo munhu wandaisa expecta a least person that I was expecting. Ndakamuona achinge anga apinda mugomba imomo makanetsa kubuda vandada kunzwisa kuti chii chaita kuti apinde mugomba vandabva ndadiscover kuti apinda mugomba nokuda kwokuti aita bofu. Anozvita ani uyo anozvita apostle ari kuparidza achingotuka munhu wese kuZimbabwe? He calls himself Apostle Chiwenga. Okay, yes. That guy. Haana nguva dzichatachana dzichatamba nepwere nekuti pane vanhu vanopenga mumweya, kwete vanhu vanopenga panyama, kwete vanopenga njere. Saka mukatarisa mukomana uyu in the spirit tina anonzi spiritual senses. Saka vanhu vanofamba nemweya tikatarisa munhu ari kutopenga pamweya anenge achipenga asi panyama vanhu vachimuona vachiti atori right. Oh my God, wow. Zvaitika pana Pauro paaiuraya vanhu vaMwari muBible aitopenga spiritual Jesus, but physically achitoaprovwa nemahigh priest Jesus, but vanhu chaivo vemweya maKristu aiona kuti uyu ari kupenga. Saka pane punishment inouya kuvanhu vanopenga spiritually vakasabvuma kuti vari kupenga kuti vabatsirwe. I saw this guy losing it. My God. Yes. But ndakatenga kumunamatira, ndakapuwa mashoko yoti nditaure naye. Saka ndaisaziva kuti who is he, ndisazoti anoita nezvei. Dzamana ndazotanga kuita maresearches kuti ndinzwe kuti ndandibva ndaona kuti this is a guy anotuka munhu wese waMwari akambovhizita kana ari panyika panapa. Ndichida kuti ndinzwisise kuti kona yakomana munhu wese anobva anzi anotadza iye ndega akapinda denga akabva rona riri yeah. You are talking to us. Muri kuona munhu waMwari? Yes, Daddy. Tinana baba vezvemweya. Oh yes. Ukatarisa Bible Mwari vachizviintrodusa kuna bhuku raExodus vari kutaura naMoses. Da kuti muone kuti pari kurasika pacho pekutanga kupenga kwake pamweya murumo. Talk to us, Daddy. Mwari vanoburuka pana Moses vomvunzwa kuti ndimi aniko wandasangana naye. Mwari havati ndiri Mwari vaMoses. Oh Jesus. Mwari vanoti ndiri Mwari wemadzibaba ako.
wotanga kutaura mafathers vachisiya munhu aripo. Zvoroti Mwari havatenderwe kutaura nemunhu asingaone mafathers ake. Oh my Saka zvoroti baba havana Mwari vavanonzwa. Oh my God. Saka mavision ake ese ari kutaurira vanhu zvaanofunga injere dzake dzaari kupa vanhu. Kuna Jeremiah kunotaura kunzi kune maprofita anoprofita nenjere. Wow. Saka anopinda oita philosophy nesainzi dzake, omva agara pasi otanga kuona zvinhu zvikuitika munyika, onyepera vanhu kuti zviprofita. Jesus. Ende mweya iwoyo mubhaibheri tikada kuti titarise, paiti munhu akanga aonekwa kuti ane either chinhu chiri extraordinary chaainacho kana kuti anopenga stereki maningi, Yes, Daddy. paitsvagwa baba vake kuti pawanikwe sosi yekwazviri kubva. Yes, Daddy. Kana iri rebuke ida kuuya, paitsvagwa baba. Zvino uyu anonetsa uyu because haana baba. Oh, David achiuraya Goliath panonzi baba wako ndiani, Ndiani. kutoti kana tida unorebuka zvawaita kuti hazvibvumidzwe, kuti tizive munhu unotaura naye azokutsiura iwewe. Zvino haatobhelieve kumadzibaba zvoroti mumweya manje pane chambokudza ipaipaa. Yes, Daddy. He's a bastard in the spirit. Jesus. Namukachienda kuna Deuteronomy zvainzi mabastard haatotenderwe kupinda in the tabernacle of God. Yes, Daddy. Saka mharidzo ari kudzitora kupidza.